Saka netsana ngozi yanobva kupiwa nevadare varikureva kuti handina hauna kutora ini alright neimwe nzira zvoreva kuti mari iyi handiswi idzosera nekuti hauna kutora mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa unoziziya tochimbokubvunza mubvunzo wepiri wakamutasva kangani 0 kana zama ndinobata hauna kubata aripo saka iwewe waibvisa mari idzo uchibvisire chii dzinobviswa kana watasva munhu asi apa ndoda kukumbira kuziva mama kuti ndine kodzero iri yekuenda kune mamwe matatu enda maita basa enda hakuwani ukatoona dare rinokupa refund unouya ndokupa mombe 10 Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko kuti dzorai mari yangu 750 ndakabvisa serora raana mupodza mukasazondipa mukadzi wangu taura ndingu zvakafamba sei dzorai andida kuti dzorai mberenga ndakadanana naana kupera kwa 2021 zvinhu zvaifamba zvakanaka takawirirana kuti ndonobvisa mari ndakazobvisa mari muna October wa 2022 taifanira kuzoita muchato muna December saka zvakazoramba kuti tiite muchato wekupemberera muna December tiri panyaya yeroora ndakabvisa mari inokwana kuita 400 US negrocery 350 saka tabva ipapo kumusha kwaRusape ana akazotevera nevaiti tete vake kugweru kwandinogara tete vakauya vaine shoko rekusafara rekuti ndakavanyadzisa ndakanga ndabvisa mari shoma asi musi wandakaroora ndakanga ndaudzwa kuti tichate ndaizofanira kuwedzera 1300 saka muna December imomo wa 2023 pakauya nzvadzi yake kubva kuAmerica zvakanzi uchauya here kuzoona atezvara ndikati vatezvara vanofanira kuonekwa saka ndakamuudza kuti nine basa rangu chindiudza madheti achauya vatezvara ndione kuti vakasununguka papi saka pane kusabvisana kwatakaita panyaya yemadheti ndakapiwa date ravakanga vachizosimuka kuti ndoravaizopa kuCape Town gori ndadzika bhakumarara vainzi tete vacho vakandifonera zvakanzi kuiwa usida kuya here kuzoona mukwasha ndakati aiwa tete musatye ndatodzika ndikuswera navo mangwana zvikati mangwana zviiti mukwasha ari kudzokera mangwana ndikati aiwa katete mangwana kuswera mangwana ndopaari kudzokera kwandiri tezvaro saka nyaya iyoyo yakazosvika pekuti vakudzokera mangwana acho takanzi tisangane kuairport ndobva ndamukira kuairport nevazukuru vangu tafanira kusangana kuma7 zvakazoramba vakazouya kuma past 11 ndichisvika ndichiona vana tezvaro ndikanyatsoona kuti hazvina kumira zvakanaka vanhu vakanga vasingandifarira semurume unongoshinga kuti ndozviripo ndakavamhoresa vese ndazotaura natezvara vaidzokera kwenguva diki ndakavaudza ndakati kukapa kwatasiya mota kuri kubhadharo tauya dzanguva taakukumbira kuti tichienda ndichibva ipapo pfungwa dzangu dzakandiudza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka nokuti ndakatanga kubatanidza nenyaya yakanga yaitika muna December kunzi ndakanzi ndiuye kuzotora keke rakanga riri kumba kunogara ana ndakati keke ndinouya kuzoritora sei nekuti takawirirana kuti keke richabva ikoko tichienda kumuchato vanonzi tete vacho ndivakatanga kundifonera anzi yautore keke
ndakaramba ndakati keke handisiuya kuzotora. Saka tezvara vadzokera ana achindiperekedza tiri kuya kuti akandibvunza zvikanzi saka iwewe uri kuuya here kumba? Ndikati aiwa kumba handisi kuuya. Tete havana kukuudza here kuti ndichiva musi wa7 February wa2023. Tata muna 2022. Saka 7 February asvika ndakaenda kuHarare. Asi panguva iyi kubva tano vadzokera kuAmerica ana akanga asingadayiri foni yangu. Foni hadayiri. Pamwe pacho pakaita 15 missed calls. Ndakati makozi ese aya unakuaona here. Ndandiri busy. Zvakandiratidza kuti pane zvisiri kufamba zvakanaka. Saka ndakamudza ndakati ndakatanga kuudza Tsano. Ndakati pane nyaya iri kuitika pakati pangu naAna. Ndanga ndichikumbira kuti tiuye kumusha kwaRusate tigadzirise. Tsano vakati kwete. Endai kuna tete kuruwa kwaanogara Ana. Munotaura muriko. Ndakati aiwa katete havana mate nesu. Zvakuda kuti isusu tinzwisana pachitendero chedu. Zvikanzi hazviiti. Musi wa7 February wasvika. Ndakamuudza Ana ndakati ndikuda tizotaura nyaya ndakanyatsoona kuti haazviri kuda pasina. Hanzvadzi yangu ndakaiudza ndakati chimbotaura ine muroora wenyu. Vakandiudza zvikanzi ndamufonera. Asi kudai. Ari munhu anocho. Mari? Ari munhu. Ari munhu. Saka hanzvadzi yangu yakaedza kumufonera. Anga asingadayiri. Paakazodayira sisi vanoti ndakamubvunza kuti uchiri kudanana here naPrince? Amen. Uchiri kuda here zvekuchanda naPrince? Amen. Ana kana uchipa mhinduro idzi dzekupereka kuti kudii? Pavakandiudza ndakataura ndakati hanzvadzi hapasina zviruda. Saka musi wa7 wasvika ndamuudza kuti ndiri kuuya kuHarare. Ndakafunga kuti achange akandimirira kumba kuruwa. Saka ndakamusiya mutaundi maanoshanda mandasvika kuruwa. Ndakanoona vanonzi tete vacho. Tapazana mushe paya tamhoresana tataura. Zvikanzi ndakati tete ndauya. Ana hazvisi kufamba zvakanaka. Zvikanzi pana Ana forget. Wakatomuruza. Haachadini zvo. Ndakati ndosaka ndauya kwamuri mimi tete kuti muumbiridze. Zvikanzi aiwa haana kana asati chinhu anenge asatodi. Ndakavabvunza ndakati imini satete kana kutaura mashoko iwawo musingandisimbisi zviri kurevei. Ndakaedza kuvanyengetedza. Musi wacho wakati paiva nemurume wemunin'ina wavo teta bamukuru. Pavakatiperekedza kuenda kuna mutariro kuti ndakavabvunza kuti bamukuru zvine tariro here izvo? Tiri pamba ipapo ndakatombovabvunza zvikanzi aiwa Zvaro bami taurira naye naAna. Ndozvanongobhilivha kuti ndozvinopedza nyaya. Ndakati tinogona kutaurirana asi kana tete vaine mafungiro aya nematauriro aya munoona zvine ramangwana here? Zvikanzi aiwa tauriranai. Pandakadzokera kutangu ndakanomuona. Takawirirana zvakanaka. Tikatonzwisana takatotengerana mabhanana nemaplums. Ndakamuperekedza kuna 4th. Takakwira tese basi takadzokera parodi. Ndakudzokera kukwata. Tete vai vakabva vafona. Iwe ndakudzwa tisiyana naAna. Uchiri kudeiko pari? Iniyazvo. Tete, ndichiri mukombi. Chimira yatozotaura ndasvika kumba. Pandakasvika kumba ndakavafonera. Ndakazviziva kuti hapasina. Ndakabva ndafonera kure kuchechi ndakati takambokumbira nyaya yemuchato naAna. Asi pari zvino izvi nyaya yacho payasvika handisi kuona zvakajeka. Saka ndakuda kuuya ikoko kuEquethi ndikuudze kuti zvakamira sei. Zvikanzi okay unouya. Mangwana acho makuse tete wabva ndifonera. Kwakati kufona wana unozofona kaire. Ndakati tete. Zvikanzi uyautora keke rako. Tete wani nditete simudzaiwa kuti wone. Hawamuno. No. Tikati ndogotora keke sei makati kumba kwenyu kune nzvimbo.
ndakakuudza kuti keke handisi kuzotora zvansaka kuti tiri tese ndakati mucharidya kana kuti mucharasa nokuti keke handisi kuuya kuzotora keke anga ratangwa nani neni remuchato so ndobva ndaona kuti arega ndonoziva kuri kuchechi ndakaenda ndakatovaudza ndakati ndo situation iripo ndokumira pazvaita naana svikanzi tata kutoshamisa kuti vanhu vakuta nezvemuchato kara makangoti zizi nanhasi nemhaka yei ndakati pane munhu wandiri kuona kuti ndiye ari kutovhiringira zvinhu zvese nokuti naana katinenge tabuda kuti nzwisanei but zviri kubva kuna tete hazvisi kundiitira ndikati regaida kuti muzive kuti munhu wandiri kudhira naye munhu werudzi kubva ndavafonera bva ndaisa paspika chenyu chezverudzi yezvakupi zvajehovha ndakati tete ndandamboti ndiri kuuya zvino handichakwanisa ndakufanira kuchimhanya kugwero pane zvamuka makabva atanga upokota zvikanzi saka iwe wakasauya pano nhasi uchazoita sei nekeki rako nekuti pano nhasi ndoranga rilast day rako rokutsika pano sezvandakambotaura pekutanga imimi muchaona zvokuita naro keki edha mucharasa kana kuti mucharira hatombodi kuridya kati anyway tete handiri kutaura zvakawanda nemadzima yangu handidi zvokunyanya kuvhiringana nemi ngatimboisipeni paira pandakata foni zvikanzira kuno kuti haiwa tazvinzwa saka iwewe zvaunokwanisa kuita ndezvokuti haugone kumanikidza ana kuti mudanane nekuti kana asisade 1 2 aine vanhu vane pfungwa dzaanoteerera even makapinda mumba macho hapana chinombobuda munenge muchingonetsazvo ndakamboramba havanzwisise mana vandadzokera kugero vandaudza vamwe zvanzinopinza dai wasiyana nazvo nokuti itori sign yakazvimirira iwo tikati boti mwoyo wangu uri kuramba zvikanzei mwoyo ndo zvauita apa watopiwa good sign pachinhu kwadai rumwadi wasiyana nazvo mama muri muna 2023 nana March ndo pandakapindwa kumazodora ati kana zviri izvo hapana chakamboshata rudo runopera vanhu vanoramba sezvaro ngatitaurei navo vatidzosere mari yedu saka tezvaro kubhulawaya vari kunzi Joseph Mposi tanga tisina nhamba dzavo ndakakumbira nhamba dzavo kuna tete ivavo vakati handina mungoti hamuna sei ndakaudza nzvadzi yangu iya tete toda nhamba dzatezvaro asi mutidzikonei ndobva wafonera kuna ana akati handina iri mukambudzi kambudzi kazodiwe ibe muraudzi dii zvikanzi aine ndotete ndinokwana kwese ndakazofonerwa nemwana watete avasipa achinditi ndiuye kuzotora keki ndakamuudza ndakati iwe wakutaura nhasi kuti ndiye kuzotora keki pozisheni yangu ndakakuudza keki handisi kuya kuzotora ndiri kuda nhamba dzatezvara muri kundirinyimirei nhamba dzatezvara aiwa unotanga uya kuzotora keki ndakati no kondisheni yangu ndiyo handichinji so ndo iroro ndo pakabva papiwa tete nhamba dzatezvara zvikanzi asiwo usataura navo ndakati ava nditaure navo ndobva ndapa dombo akanga dombo wangu dombo taura naatezvara atezvino pakapirwa nyaya vakataura vakati vanhu ivavo vada kuita zvidambe nezvo ndakaudzwa nyaya yacho yes but handisi kuona nei vakasiyana zvikanzi saka vanofanira kugara futi pasi unyatsotaurana zvakanaka vatiupe zvinhu zvinobatika zvana dombo ayo hazvichadaro nokuti nemukwasha wenyu hachadii chadaro zvikanzi zvikanzi anga kutoda kuti mumudzosere zvinhu zvake zvikanzi aiwa zvinhu hatisi kudzosera 1 pamakauya kwarusapi gurosa renyu hatirambobata kapaya ndimokona kuti makanga makasvika nyama yakarubikwa kaya hamuna kudya chigurosari renyu patakauya kwarusapi hamino kuti ndo pakuuya rwandi pakudzokera kunhawaya kwacho pawakarara muloji makosi ese waakarainke atakawanda pandakauya kuzorodza mwana iye ndakabvara bhizinesi rangu bhlawayo ndakaluza masales ezuva iroro saka handisi kuona tichifanira kudzoserai mari yenyu okay ndaudzwa nadombo paya ndozvataurwa natezvara vavo ngadoraita zvinezi tezvara hatina mate navo ndobva ndataura natsanofunga yavo
Zamhu vakabvuma zvikanzi tozviziva ndo zvatinofanira kuita. Saka tiri pakuda kunzwisana naTsana. Hanzvadzi yavo yakazivisa meseji kuna Dombo. Aiwa munhu amutaurira iye mutaurire naye nokuti mudiki panyaya idzi. Isanyaya kuna napa. Wakunzi mudiki. Saka Dombo pakaisa kutaura naTsana fungani. Tsana vakanga vasapindure mameseji. Vakanga vasadai foni. Ndopazobuda shoko kuti aiwa imi tangai maudza tete kuti hamuchadanana. Takabva ndaramba ndakati tete handina zvandichataura navo nekuti vakandibhana kumba kwavo. Hatichatonzwidzana, hatichatonzwanani zvachose. Takavaudza takati alright, kana nyaya yamira seizvi. Dombo akavaudza kuti mukwasha wenyu akufunga kuenda kumatare. Hapana kupindurwa ipapo. Ndobatambogara 2023 wese. Takanyarara. Ndopandakazoona kuti aiwa inini ndinofanira kuenderera mberi neupenyu. Saka nyaya iyi inofanira kusara iri uku. Kuti isare. Ndakamboda kuenda kuSivhu ndakati Sivhu ungatorere nguva. Tigendeni kwaRusape kudhuze. MaFebruary ndakafamba ndakauya pano ndakatumira munhu anogara kuno kuti anditsvagire dare racho riri papi akarishanya. Asi ndiye akazondipa advice kuti aiwa enda kwaDA kana waenda kwaRusape. Ndakasvika kuno kumakuseni darara panyazura apa filling station ndabva kubweru 9 Africa. Svika makuseni pasati patombovhura chiri chishanu. Ndaenda kwaDA ndiye akandiudza zvikanzi aiwa endai tu nezvokumusoro kuno. Ndasvika apo ndakabvunza mumwe munhu zvikanzi tombona vanhu vakaungana. Pandakasimudza musoro ndopandakaona zvakanyorwa pandakati good Mwari kudzwai. Pandatora picture yemufananidzo ravo. Ndopandakatanga kufonera vamwe. Vakazondiudza kuti zvinofamba sei. Kusvikira tasvika parimasi. Right, iwe wataura muchinda kuti wakabvisa 400 plus 350 ukaiti yanga iri grocery. Iwe idhodhika rakaitwa. Right, 400 yanga iri ichi. Roora chii, nokuti roora chiro chinonzi roora chine mastages akawanda. Yanga iri ichi kuti taure kuti iroora here kana kuti chii. Ndinogona kuverenga zviri papepa rino kana ndofaya zviri zviverenga apo ndorutaura. Roora ratafadzwa mupotsa 14 October 2022. Ndiro 20. Mvuramuromo 50. Kuzivana 40. Matekenya ndebvu. Tunakuverenga ya 120. Matekenya ndebvu 30. Ya 150. Dare 50. Ya 200. Mafukidza Dombo haina kuzobhadharwa ishi. Then pane Rusambo. Mombe dzitanga. Ndinofanira kutaura mari yakabhadharwa ndizvo. Zvisvike pa400. Waripa izvo 200. Kupinda mumusha Imari 100. Ya 300. Udzakatigwa idzi ndizvo. Alright, regenzi tangidzo. Pakanzi ndiro 200. Saka yabva yatopfuura 400. Ndakudzokora. Ndiro 20. Ndara 200 ndizvo. Wadi ndiro chi 20. Atazverenga kuti ndiro kundosvika patasvika pa 300. Ukangosara kuti account 100 yacho utengaenda pai. Zongorora futi kana kuti kunyatsoona. Aiwa. Ingoda 100 chete. Tapa 300. Right. Ndikona sokuti ndo yakanzi kupinda mumusha. Iyo. 100 kuita 400. Saka pawakaroora ndepapipa. Chitauriro kuti paunoti wakaroora ndepapi. Nokuti tingarebeseka nyaya. Chitauriro nekuti kuti wakaroora. Pawakaroora ndepapi. Pa 400 iyo. Andisonzisa mbunzo yenyu. Tinoda kunzwa kuti kana chiti roora ndakaroora. Uri kutaura iwewe kuti ndiro.
Iroora herero. Alright, okay, ndinzwisisa. Saka tiri kuti ndiro tikatitira dzopa wakaroora pawakabvisa roora maybe haunyatsoziva chiro chinonzi roora unochiziva here tikutaurire titi wadare wakutaurira unochiziva here chiro iwe tikutanga kunzwa kubva kwauri hauchiziva right chiro chinonzi roora chii kuti munhu aroora nyati tine rusambo 1 tine mombe yababa 2 mombe yamai 3 kuti munhu akaita kuti isapu tine mwanyamusha damage tine danga tine mapfudza dumu bazambeo ndo rutsambo wamwangu bazachiti rutsambo chimwe chikamu chacho unazvo here ipapapo iwewe izvo zvanga sina kubhadhara hauna kuroora saka paunondo wakaroora nepaka saka netsanangudzo yanobva kupiwa nevadare vari kureva kuti handina hauna kuroora iwe neimwe nzira zvoreva kuti mari iyi handiswi idzosera nekuti hauna kuroora mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa unozviziva tochimbokubvunza mubvunzo wepiri wakamutasva kangani 0 kana zama ndiraubata hauna kubata aripo saka iwewe waibvisa mari idzo uchibvisire chii dzinobviswa kana watasva munhu nekuti iwewe kuti ndakaroora isu tidare riri kuona kuti hapana chawakaroora ayanga iri expression yerudo yekuzivikanwa ndibobvunza zvawakatenga keke iwe waida kutenga keke rekudini remuchato muchato usina kuroora zvaiitika baba ndezvokuti zvakanaka hako here paifanira kuzobviswa 1300 yeroora pasati pava nemuchato iyo yanga yakuenda kuroora komwana andoda kumubatsira maererano nechechi anopinda nekuti ndio inopinda wabereka ndati ndoda kumudetserawo kuti munzwisise maererano nechechi chechi iyi haibvumire zvachose kuna kubata Zamhu haibvumire kuti vasangane before pasina muchato izvo ndingamupupurirawo ndizvo hatina kuzviramba kuti chii but akaroora here tochibvunza imi muzvare ai inini ndangopindura hangu hai handisiri kuti ndauya kuzobatsira iye ndakutangawa kumunhu nyaya ndiri kuitira bedzi iyi nyaya yechechi ndo yandati ndo inopinda kwangu ndo zvandikubvunza kuti akaroora here munhu akabvisa mari yekupinda mumusha imari yematurira ndiro chaiyo nematekenya ndebvu nekuombera iroora here kwete hadisiroora asi pandapindurira ndepekuti dati vakamutasva kangani chechi yacho haibvumire kana kubata Zamhu haibvumire yeyo munhu achida kuita mutyairi kuti ave nelicense pane zvinoitwa anowerenga bhuku rehighway code oenda kumatesti waikokoa professional drivers license oshanda nayo oenda kurodi odidi dzamara azopuwa chinyi uyo ari kuhighway code aiwa inopembi zvapana muenza zvaari kupa ndewekuti toti iwewe waenda kundonyora provisional handii wofeira unodzoka here kundoti ndipei mari yako yeprovisional waenda kunopinda mumadhamu wofeira unoenda here kuti ndipei mari yangu yemadhamu hazviiti handii saka chinhu chawanga wari kuda wakanga usati wadii idzi imari dzamunodyanana dzinodyiwana nekuti waexpressa chii
rudo. Saka kuti titi wakaroora hapanayi. Ende mari dzekuti dzinodzokera imari dzeroora. Dai ranga riri danga. Kana kuti ruri rutsambo ndokuti kuti ndaroora mukadzi. Idzo dzematekenya ndebvu ndiro kukomberana kudii imari dzinongodyiwa kumukwasha nekuti wasvikawo pai. Alright, ndakanga ndasvika pakubvisa rusambo. Dai raizongotarisa mari yerusambo dzazitariswe idzi. Zvekuti zvamunotengerana zvakawanda murudo. Kusvika paunoti iwe wadii waroora mukadzi mukadzi wako. Chinonzi uchibvunzwa kuti maroorana hunge wabvisa rutsambo, hunge wabhadhara danga, hunge wabhadhara mombe yamai neyababa. Ndokuti uti ndakadii izvi zvekuti hanzi wakabvisa matekenya ndebvu, wakabvisa chii unge futi wabvisa mafukidza mudumbu ani amai. Ndokuti uti munhu ndakaroora. Noti kuti izvo inhawe yokuti iwewo tinosvika pakuti wakaenda kumusha kwavo kangani woti ndakaenda ka10 saka ndoda kudzorerwa mari yangu. Saka kuroora hauna kuroora ba. Idzo imari dzawakadyiwa muprocess yekuda mukadzi. Saka tisati tawapindure hapana idare chari chekuti tinongoti wapindure nekuti hapana ichavanodii imari dzinodyiwa munhambetambe dzawaipa wanatete dzawaipa chii. Tinosvika pakuti ngadzidzokere harisi roora iroro. Okay. Pane mari yaataura kuti 1000 yanganda kuti ndibvise. Dai wakaibvisa iyoyo zvaindoibvisa uchiti ndezvii? Pamwe waindokunyengera kuti odii. Saka iwo vanhu muchindoroora toona kuti kana uchiti roora svika parutsambo. Usatendereze svika parutsambo. Svika padanga woti waroora mukadzi. Saka dare rinoona kuti hapana ichaunofana kudzorerwa nekuti hauna kuroora mukadzi. Asi magrosari iro tataura kuti idhodhi rawakatengera wanatezvarawo utowacho zvese neyo hapana ichinodii yosimuka yekutenga. Pane mari yandakambonzi ndibvise yakanga yandichadzorerwa. Kana icho chiri chikwereti unouya iri yega but tataura isu zveroora zvataura paprocess yedare rino. Paprocess yedare rino hapana chinodzorerwa nekuti hapana iyo hauna kunyaya asi apa ndoda kukumbira kuziva mambo kuti ndine kodzero iri yekuenda kune mamwe matatu. Enda maita basa. Enda hakuwa ukandoona dare rinokupa refund unouya ndokupa mombe 10. Ndokupa mombe 10. Ukaona dare rinoda kuti udzorerwe mari uya ndokupe mombe 10. Maita